Alright. Inini kana ndichiona baba wangu mudhara Thomas Mapfumo, ndinovati baba, zvichiburikidza nekuti mudhara Thomas Mapfumo mukoma wababa vangu. Alright. Vainzi Dominic Makore. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Zvamanje handisina kupedza nguva, handisina kutaura zvinhu zvakawanda, pandiri ngotaura kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndizodzi dziri pascreen. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi namba dzangu ndidzodzo handitika. Ende nezuro ndandakangoleza zvangu ndichita yandaiita, and then I came across music ya vamwe Changamire, ndikavhunduka ndikatonzi netimu ranga ndinaro, iwe hauzivi here uyu ndiainzi mwana wamukanya kubva kudhara. Ndikati ko iwe sei uyu munhu ndanga ndisingamuzivi. Ndikaona zvakakodzera kuti aiwa pantori nevamwe vanhu vakafanana newe, vakafanana neni, vaisatoziva kuti kune munhu akadai so, kune munhu ari kurova ngoma zvekudai so. Aiwa, nyaya dzacho tinofambira sezvamunoziva. Ndabva tabata jinda, ndikati muchinda chimbouya paplatform otaura nevanhu, tomboridza 1 or 2 music, vanhu vonakirwa voziva kuti music yako inowanikwa kupi, kana ari mashows anetukirwa kupi. Saka ndisingatambise nguva, kutanga ndoda kuti Kurai Makore chingamidza vanhu vakateerera nevari kuona. Oya, ndinoti kufara kwamuri mose mativi mana enyika ose, vangave vari mhiri kwemakungwa, vari muZimbabwe, vari muno maAfrica medu muno. Ndinoti makadii. Zita rangu ndini Kurai Makore, muyera soko wafanaka wepaguruva. Right, vanoda kuziva kuti Kurai Makore ndiani, nekuti hatitoda kunononga, toda kutongoenda straight papoint nekuti mawana. Alright. Inini kana ndichiona baba wangu mudhara Thomas Mapfumo, ndinovati baba, zvichiburikidza nekuti mudhara Thomas Mapfumo mukoma wababa vangu. Alright. Vainzi Dominic Makore. Okay. Yeah. Zvemhanzi zvakatanga sei, zvakatanga rini, uye zvechii changa chaitika kuti uzoti ndoda kutanga kuimba ini, ndoda kuimba sababa wangu, zvakafamba sei? Handidi kunyeba, handisi munhu akakura maningi ndichitoita kuti ndingafunga kuti ndingaimbi. But tongoti kubva ndiri kuprimary school, pfungwa idzodzo unoziva pamba pasina, ndaitonakirwa nekuenda kubhora. Ndaidzidza paDeaf Livingstone muHarare.
So ndichigara kwaIfiridzi. Ndakadzidza grade 1 to 7 paDavid Livingstone. Handinambobvira ndadaidzwa kana kukwaya kana kupi kwekuti ndinganzi uya timbe. Asi chinhu chandaiziva pamba pedu isusu, hapana imwe music yairira kunze kwemusic yamudhara. Alright. Hapana imwe music yawaiwana irimo mumba. Unoziva ma-LP aya ranga riri saga rema-LP, ekuti uchitongo kana kaseti unenge uchingoridza mukaya, kana ukaenda kuma-LP unenge uchingoridza mukaya. So imusic yekuti kubva ndiri mudiki hangu ndaingoinzwa, then pandazoenda kunodzidza kumusha ndokuguruve paSt Philips pamagwenya. That was form 1 to 4. Uko ndokwandakazonosvikirana nedisco rekumusha. Ndinoziva kuti kumusha entertainment unenge imwe zvasiyana namazuva ano, ekuti madhanzi vakomana vedu kumusha mafoni awanda, vanhu vanogona kuteerera music mafoni, vanogona kuita sei. But by then entertainment mazuva yainatsoti unonatsoziva kuti ndawana entertainment. Waitoziva kuti kukaita bira 1, kukaita kunenge kuchitambwa guva, you know what I'm saying. Kukaita kunenge kuchiridzwa ngoma dzeumbe kumbe, kukaita kuya kwekuti taenda unoimbira mvura, umwe unoti mukwerera, isu kwedu tinoti mapfuwe. Zvekunoimbira mvura kuti inaye izvezvo inzvimbo dzataienda, and zvakatanga kungondipinda zvezvo kungoti ukasvika ikoko, unoona kutotanga kutongoshaura kambo kanenge kakunakidza kaikai. Then zvatoramba zvichirongondipinda zvakadaro, nchingodaro, but pfungwa yekuimba chaiyo kuti ndingaite musician patime iyoyo, ndandichiri kuenda kuchikoro, zvanga zvisingambopinda kana musoro mangu kuti rimwe zuva ndingazopedzisira ndakuenda kumberi. Chairosi wakashata iwe, Chairosi wakashata. So zvadaro ndakapedza chikoro paSt Philips. Pandadzoka kuHarare, aziva taakuya kuzotanga kuzotsvagawo mabasa, tichimirira maresults echikoro. Ndakatosvika kuHarare mba ndasvikotanga kuita conductor. Ndichitanga kumbotsvaka tumari wose kamukomana. And by then manje ana mudhara vanga vaenda kuAmerica, inini baba vangu vanga vafa, saka unoziva mazuva acho tikataura zvekuma 2004 kuti ufone kana kuAmerica dzimwe nguva zvaitooma. Hauzivi kuti unotangira papi kuti ubate foni utaure namudhara. So it took long kusvika ndofunga kuzotsvaga namba ndandinadzo dzamudhara, but mari yekufona chaiyo, you know what I'm saying, kuti kufona kwekuti waingoti ukangofona mbichana inogona kuringa, but ikadairwa haumbotaura nguva refu, you understand. Sana sina interaction yakanyanya sezvakaita zvemazuva ano zvekuti izvezvi kuti tinogona kuita interview nemunhu ari abroad neWhatsApp. Yes, that's true. So time went by, nguva ikafamba, pesa apa kuimba kwangu kusimo kana musoro. Takazonosvika around kuma 2018 vakauya mudhara vachiita big bira, and now ndakura, ndatobaba. Takatambirana namudhara tikafara chaizvo, big bira iye yakaitwa mumusiki yaitwa, vakadzokera, then vakazodzoka because vakauya muna April, vakazodzoka muna November, is it the same year. Pavazodzoka muna November, nguva yese iyoyo takange tichigara tese pavaita mashows avo tese, ndichingofamba navo. Handaimbofungura kuti pamwe ndichaimba, because inini ndaitongotumwa zvandiri kutumwa, ndichiita zvandiri kuita sei, ndikatonzi kurai chakati ndotoitawo. So after mashows iwayo,
aitwa yemuna 2018 tichipinda pamadhezi ekufa kwamudhara Oliver Mtukudzi, mudhara wanga vari kunoko. Mudhara vakazodzokera muna 2019 vadzokera early 2019. Pane mukoma anonzi Zivai Guvea anoridza lead guitar kwamudhara Thomas Mapfumo, maybe you know him. Ziguvea ane inonzi Heritage Survival, vari kuEngland izvezvi. Okay. So he wanted to launch his album kuno kuZimbabwe. Then tanditese, you know, then ndo pandakatanga kugena interest because airidza gitari ndakagara futi tichitodai so apa zvagara manje kutongonzwa kuti apa akaridza gitari ndogona kumboimba maiziya. Dere album launch mbarakwana panonzi paEast Point, yaimbo formerly Jazz 105. Jazz 105, Jazz 105 pai on the day Mskoma Suluman Chimbeto wanga varipo, pamene maartists akawanda na Franco Slomo, pamene maartists vamwe vachangosimukirawo, you know what I'm saying. Mkoma Sulu ndio wanga vari guest of honor ipapo. Then Mkoma Zimva vatanga kuridza, then pane pakaitwa break. Mkoma Sulu, as you know, guest of honor anosimuka kumbotaura ka. Then he requested kuti kumbiro Kurai kana ine kambo 1 kaanogona kababa wake angoita sei angoimba. And ndakaenda paipemba ndaimba kariba pandatoimba unoziya. So mami ni ma producer vane ma recording company, ma recording studios. One of them is Knowledge Nkoma kana muchimuziva kwa Suleiman Chimbeto, na Oscar Chamba vane studio yavo inonzi Com Studios. Okay. So they invited me ku studio kwavo, and ndakaenda zvikanzi uri kuda here kuimba? Ndati kuimba ndiri kuda, but handisandaziva kuti ndingatangire papi. So I went back, ndatanga kuteerera futi music yedu zvezvo zvataita kudhara kumusha zvezve. Ndakutanga kujoinidza music yedu yekumabira then improvising so 1 or 2 words, you know. Then I came up with some songs. Ndo pandakaburitsa iyo mziminoro hondo yakanzi hondo. So I recorded, vakanditora, you know, for free kuti ndiyozorecorda kustudio. Nice. We did an album, and knowingly vaitoziva kuti magadziriro atichaita music mufana achawana chete munhu anoita sei anobatsiridza kuti kana music, because you know kana warecorda mustudio, yes it's for free, but in other ways rinenge riri business full. Because kana munhu wawana munhu akucreatera something, either way kuti paregere kuita muromo kana emarights kana chii, kuti ndiwane content iyo iregere kuita noise, irege kunzi you have to pay for that content. Yes. Then came up for my sister, mumwe akandibhadharira studio work iyoyo, then I took my music. Okay. Going further, vanhu vakatanga kugena interest, but zvakaoma, you know, zvive zvekuti unombosvika time yekuti unoti pamwe handichada. Because one une family, but magitare, unoziva magitare kana kuine chinhu chinokumisira zvinhu zvese zvaunongochida kuita magitare. You see vanhu hobo wekuti anoda kuti ndine business ndiri kuimba music, kazhinji ukanatsozvitarisa zvinodhonzerana. Zvinodhonzerana because music inokuda zvachose. So ndakaramba ndakamboshinga ndiripo, and mudhara vachindiasista, then vakatanga kutondiasista. Then mudhara pavakatanga kuyo kuSouth Africa, I still remember tikaenda kuCape Town, tikaridza kuNewtown Music Factory, kuJoburg, tikaenda kuCape Town, tikaenda unonzi kuScotch Kloof. Ndizve Durban, pataenda futi Pretoria, tikaenda tritese. Then ndo pandaipiwa mukana wekumboenda pastage zvichinzi handiri unogona kuimba, mumwena unoimba unoti vanhu vanokutambira sei. So vakaisa ruoko rwavo zvakanyanya. It's not easy kuti unge uchiwana mukana wakaita seiwoyo. Iwewo wacho kana usina passion nazvo zvinogona kukunetsa. Right. Saka zvese izvi munhu akatokura achitamba zvake bhora achiita zvaanoita, ozongoti atokura ozongodecide kuti but rega ndimbozama
mukuzama kudaro tona inga zviri kutobuda zvino izvi pane zvitoripo zvatomira. Saka ma-challenges amasangana nawo so far ndeapi, akamira sei? My challenge is, ndiwa publicity. Unongo uchiita music and kana waita music kazhinji like kune isusu ma-upcoming ndinototo ndiedze kuvapa shoko iroro. Chinhu chandakafunda kuti ukaita kambo kako kana ukaita nziyo dzako usafe wakatarisira kuti uchingopedza kudziita dzakutokupa mari. Chokwadi. Gara wakagadzirira kukweshera kwakawedzera kubva ipapo nokuti watodena imwe hondo yanga yakatozvirayiriro zvayo. Because one wakutanga kuona unge usiri kuridzwa, vanhu vasiri kutambira music yako, ukaona anoshora zvawaita wobva waita hasha, unongosangana nezvinhu zvakawanda. But zvese izvozvo unofanira kuzvitambira because kushorwa kunogwinyisa, mukushorwa ndomukugadzirisa ma-mistakes. Ukashorwa zvakafanana nekubhora, munhu anoenda unoona bhora atambe bhora but anogona kuona kuti dai apasirapo raigowa. Saka vanhu ivavo vanhu vakakosha stereki. Munhu wekuti anokuudza kuti apa watadza kana kuti wadii, those people are special. Saka ma-challenges mamwe iwayo ekuti kuzoona watambirwa nevanhu kuti iwe unogona iwo, kana kuzoona watsvagwa kuti uya tikuita interview, iwe unonge unoziva zvauri kuita iwo. Zvinofanira kutendwa. Saka kutendwa kwako iwo nevanhu vachitanga kukutambira haikunotarisira kuti vanhu vese vakutambire. Yes, that's true. Tarisira kutoti vamwe vachauya nenegative criticism, anditi vachitokukriticize zvezvo zvekuti unogona kuora mwoyo kuti saka ndiri kuitei. Kuzoita vanenge vari positive vanotouya vachitoti continue ndomafambiro enzvimwe nyaya dzacho, continue kusvika tasvika patinenge tasvika patiri nhasi. Aiwa, zvinotendwa. Saka in terms of okay, you can continue. Kouya nyaya yefinance, mari yemarecording, as I said before, kuti unge uchirekodha panoda mari. Yes. Kuti unge uchikwira lift kuenda kunorekodha ikoko panoda mari. Kuti ugone kugadha vanhu vanogona kukuteera vachinzwisisa zvauri kuda kuita panoda mari. Because most of the time muchiri kutanga unenge uchitowana ma-session musicians vamwe vachikuti isusu hatitomboda kunzwa izvozvo, ndinoda mari yangu ipapo kana tatongoenda, Yes. Zvese izvozvo unenge uchisangana nazvo. Then inini ndichiita music kudai so ndakataura namudhara kati mudhara ndogona kubatsirika sei. Zvikanzi no, hapana chinokubatsira kunze kwekugona. Nguva yauchagona yauchaziva kuti uri kuita nezvei, nguva yauchaita zvinhu zvakanaka zviri kufarirwa nevanhu. Vanhu vanokufarira ndo vachakuitira zvaunoda. Inini sababa wako handigoni kuti ndikupe like mari yekungoti ita music ko kana zvisimo mauri. Yes. Amanzwisisa. So kugona kwauchaita, ukati unoda kana zvinhu zvikaoma, ukati uri kuda mari yefizi yemwana ndinokupa, ukati uri kuda mari yechikafu ndinogona kukupa, ukati uri kuda kana mari yekuti ubatsirike pane zvimwe zvinhu zvakasiyana nezvemusic zvinenge zvichienderana nemhuri yako, uchiziva zvinhu zvakakoma, I can help. But zviri zvemusic, I can only give you the ideas of music. If you use those ideas wisely, zvichakupa rwendo rwakanaka nekuti uchaziva kuti vanhu vakutokuda kwete zvekutenga vanhu. Yes. So you have to stand on your own. Yes, uri mwana wekwedu kwamukanya, but you have to have an identity of being Kurai Makore. So you have to fight kuti vanazive kuti kunze uku kuna Kurai Makore. That's true. So I took the road, ndikatanga kuita zvese zvandaiita, kuedza kurekodha, kumingla nevamwe, ndichifamba ndichidii kuti tiedze kuita mashows, kubatanidza band, ndichita sei ndega. Then with the help of
other individuals vakazenge vachiuyo vachindibatsira pauruda $10 vanopinda pauruda 100 ungonzwo. So then this idea yekuti saka kukaita vanhu vari kufarira zvandiri kuita vanonasista zveshuwa ndopaitaura Mudhara. Tototengawo magitari, the other time ndakaita accident magitari angu akaparara, then pane vakatointervene mva vatenga magitars angu, kutengerwawo mbira, kutengerwa macongas, izvezvi zvitatengerwa macongas, zvinhu zvichitoungana mbichana unotoona so people are interested. Ndo language yaitaura naMudhara kuti vanhu vakakufarira they will come to you and they will support zvaunenge uchiita for as long as uri kugona zvinhu zvavanoda. Yes, that's true. No. Ndrupabata. And then mataura nyaya publicity, airplay yakamira sei. I know mazuano radio haichanyanyo kosheswa zvekudaro, but makamboendesa music kuradio, and are they playing the music kana kuti hamunambobvira maendesa kuradio? Music ndakaendesa kuradio. Music ndakaendesa kuradio. As I said, zvakatongooma. Handivablame vanhu vekumaradios kuti hanzi havatiridze. Here and there ndinoridzwa, but not very frequent. Maiziya. Here and there tinoridzwawo, ukaenda kuna National FM unonzwa ndokuna kuti tichitoridzwawo. Then my interviews ndakamboenda ndichinoita, ana Star FM ndakamboenda ndichinoita my interviews ndikatonosiyawo music yangu, but ndofunga unenge usati wanatsopinda mavari kana kuti zvinenge zvisati zvatanga kunatsovanakidzawo ikoko kuti vagone kunge vachiita sei vachiridza music yedu. Handiti. So I don't blame anyone. But inini ndo pandakangodzokera kumashure ndikati no, for as long as inini ndichiri kugona ngoti ndogona kuimba, let me sing. Ndikaimba zvichasvika hazvo munzeve dzavo, and it's always good kuti kana ari mainterviews nekuya kuzosiya music dzimwe nguva, umwe nguva vachandidaidzawo semaitiro amaita kundipa interview kuti uya timbotaura. So I'm still waiting. Handinange kana kushora kuti radio haindiridze ayo. Rimwe zuva vachandiridzawo. Okay. On the other hand, hakusi here kuti the type of music yauri kuimba the type of music yavari kufunga kuti ine market zvamanje manje hapana vechidika vari kukura vezimdanso ava nevehip hop noti ndo kunyanyoteerera hangu ndo vanonyanyoridzwa. Hakusi kudaro here kuti pamwe the type of music maybe it used tinenge taenda nerong approach. But inini chandoziva music yedu yechivanhu iyi inodiwa isingaite, handiti, and inodhonza a mature crowd yevanhu vakura, ende vanhu vamwe vacho vakarongeka zvekurongeka zvezvi. Chinhu wanje inini kana ndikanzwa zimdanso ichiridzwa paradio pedu, I'm happy because music yedu yemuZimbabwe. Ndikanzwa hip hop inenge yaimbwa nemwana wekuZimbabwe, I'm happy kuti inoridzwa paradio because mwana wedu wemuZimbabwe ari kuita sei, ari kusimudziro. Jazz ikaitwa nemunhu wemuZimbabwe ikaridzwa paradio, I'm happy because mwana wemuZimbabwe, for as long as iri music yedu yemuZimbabwe iri kuridzwa paradio, I'm happy. Handiti. Chinhu wani chinondigura moyo ndechekungoti, sometimes kunoita music kuti kuti Beyonce haasi wemuZimbabwe, but music yake inoshambadzwa asina kana kumboendesa kana CD ikoko. Anoona Davido, Diamond Platinum, music yavo inorira more than mamwe artists edu emuno muZimbabwe. Anoona we talk of mamwe artists ari kunze. You look at South Africa vanoridza mapiano avo zvekuaridza zvezvi ndi vanonoswera zuva rese pachiriradza imomo. Vane maradio stations avanotoita basa iro. Yes. Hatisi kuti content yemaforeigners ngaisaridzwe, but it has to be limited kuti tese maartists akawanda muZimbabwe ende vari kutogona vanotichemera airplay iyoyo yekuti vanhu kana vachivatambira ngavangovatambira. Ndo chikumbiro kuti vanhu kana vachingotambira vanhu ngavangovatambira, asi kana vasiri kungovatambira ngavavatambire. Topinzwawo machatsi waya anenge achingoitwawo. Unotowana kamboke kunze kachikwikwidza pamachatsi
Andoona bari vana vedu muno muZimbabwe vasina play. Ndrukubata ipapo. So in terms of collaborations, can we expect anything from Kurai Makore neGandanga Thomas Mapfumo Mkanya in the near future? Kana kuti pane zviritoripo kudhara? Ndingataure ndichidai so. Kuti ndinzi ndinoita collaboration nababa wangu. I just feel kuti collaboration namudhara takaita kare. Alright. Because zvandinoita zvizhinji zvacho like as of now zvinhu zvavanondiudza. Like music chaivo vanogona kundipa music kuti imba kambaka andoona. Saka I don't think kuti pane collaboration yandingade inopfuura ipapo. Yeah, it's making sense. So pama artist edu muZimbabwe, who would you like to collaborate with? Ungati ndikaita song naningi ndinonzwa kufara, or it's a dream come true? Inini aningangouya kwandiri kana kuti aningangouyawo kwandiri Brita naye handina rusaruro rwero rwekuti ndingade kuti ningi ndiye anondigonera sterek, saka ndinoda kuti ndiende kunoita collab naye. Because iye kuti asvike paariwo ipapo akatorwisawo kuti vamwe vanhu vauye vachida kuita macollab naye. It's making sense. So I think I have to fight kuti ndisvikewo ipapo vanhu vazouyawo kwamuri vachida kuita macollabo kwandiri vachida kuita collaboration. Alright, I know time dzedu dzakutisiya. I've got one or two more questions. Panziyo apo mambotaura kuti dzimwe dzinobva kuna mudhara, dzimwe munonyora mega, but how do you write? Munoroteswa here? Munongofunga here kana kuti zvinongoerekana zvangoti ngatiridze tichidai soma matotanga kutonyora mashoko? Munonyora sei music yenyu? Music kazhinji unonyora nemasituations. Okay. Yeah, heartbreaks. Kunyoresa music. Kufirwa kunonyoresa music. Nhamo chaiyo inonyoresa music. Saka masituations aunenge uchisangana nawo ndo anowanzouya nemusic. Ukafara sterek unogona kutonyora kambo kekufara. Kurota music yes unogona kuirota, but ukabvunza vazhinji vanoti varota music ungandibvunze kana vashomani mungachiziva kamboika. Unoona ukaimba zvokuti uri kuhopeka kamboita zvekutikidza pari unomuka une zero. Kashoma, dzimbo dzishoma dzekuti unoti ndarota, dzimbo dzishoma. Okay, it's making sense. Panapa ndine a gig guide irikutaurayo kuti musi weFriday, musi wa31 May munenge muri kuSherwood. Yeah. And then musi weSaturday futi neSunday yacho neFriday inotera neimwe Saturday yacho futi yamunenge muri kutanza yemusi wa8 yamunenge muri kutanza kuchitungwiza riripo pascreen gig guide renyu. It seems like kuti maweekends enyu they are fully booked. Yeah, zviri kudaro ndochenja ndachitaura kuti vanhu vakutanga kutiteera. So I know people of influence sezvatamenge tichitaura publicity ndo painobvira kuti radio DJs vanosvika pakuuya kumashows obva atoona kuti no uyu kauyu tipushe ane content yakanaka ka handiti tobatsirana, because zviri both sides. MaDJs ane mvumo yekutsvaka content handiti. Yes. Vakawana content yoonekwa kunzi haisi explicit here, haina kushata here. Content kana ichita vanhu vateerere, vanhu voteerera. Yes, that's true. Votakura content akora ugouya kuinterview wouya wosiya music. Wakambosiya music here? Ndakambosiya. Okay, asi akachingodzokorodza kuya neimwe music tione kuti tofambisa sei basi. So I'm quite happy kuti MaDJs, radio DJs mamwe ari kuita achitouya kumashows vachiona, and we are interacting very well. Ndichiti pane mazuva atopfuura ndatosangana nemamwe MaDJs akati vari kupromisa kuti vanoita kuti tiuye kumaradio stations. So fuchi ndinoona iri progress yakanaka chaizvo. Very nice. Music yenyu
inowanika papi. I've been looking pa YouTube iripo, but ma-accounts acho vanhu vari kungokanda-kanda ma-shows enyu kwakasiyana-siyana. Munokwanisa here kushare like the official YouTube channel yenyu and then ma-social media handles enyu kuti vanozoda kukuteerai, vanozoda kutsvaga music yenyu, vanozoda aiwa music yakurai tiri kuiwana pakati. Yeah, ndikataura zvimwe zvacho panapa vamwe vachatonditi akapusa. But ichokwadi, you know what I'm saying. Currently I have a YouTube account. YouTube account yangu inenge yakanzi Kurai Makore, that's the official one. Then kune imwe yakanzi Kurai Makore, inove ndo yandakatanga nayo handitya. Between the two munowana music because essay wayo ndahangu direct, but I'm trying to kuti iite one. Pane zvakambovhiringika apa zvakakonzeresa izvozvo. Then my first album iripo pa Spotify, iripo pa iTunes, pa Deezer ne Amazon, yakanzi Gara Unzwe. Yes. Iripo pamanhingirikini iwayo inowanika. Then Facebook, it's Kurai Makore and the Black Lions, that's my page. Randinowanika. Ana Instagram, ana Twitter tichiri kumbogadzirisawo vandiregererewo kumwe kwekuti vanotiwana, asi ndinoti munguva yakupinda yechando yaJune zvese zvichagadzirika. Munoziva haufu wakagona zvese nenguva imwe chete, unotouzowanawo vamwe vanokuadvaisa kuti ichi chinofambiswa so, ichi chinofambiswa so. Right. Vangade kuzoda kubatsira whether nema-advice, whether nema-shows nekuita zvakasiyana-siyana, number tinokwanisa kupa here vanhu number, tonyora pascreen vanoona number kuti aiwa idzi ndo number dzema-bookings idzi, kana muchida kubatsira management inobatika apa. Hongu, number idzodzo dziripo. My manager anonzi Colin Muzava, Junior Colin Muzava. Ane number dzinoti 0712 129 808. Ine number yekuZimbabwe. Okay, ndaisa zvangu pascreen and vanhu vari kuiona. One thing that I want to also comment chandaona is in terms of response management. Baba, I've been trying to get a lot of people on the platform kuti vauye for my interviews and stuff. Umwe munhu anenge asingatombozikanwe, but anokuti taura namanager wangu, manager anozotanga kuti saka uri kuti bhadhara mari yeinterview, kuti iwe une 2 ma-subscribers, inini ndine ma-subscribers akawanda. I'm trying to push because ndaona kuti chinhu chako chiri kunakidza, but ndakufanira kuchikubhadhara futi, you are going to make money with my content. Uri kuona, saka management yenyu yapindura first one, yapindura zviri positive, handizoti munocommunicata sei, but ipapo ndinongoti thumbs up, zvirambe zvakadaro. Tisazoti kana zvakunyatsoputika pamberi apo kuti manager asiyana naKurai akuita zvake. It was just a compliment yandangoti ngopawo ipapo kuti management yenyu so far bozve kuti handiti zvazvinoita, you know, kuti basa rifambe we have to tangle. Hazvirevo kuti everyday namanager wangu tinichiwirirana, ndizvozvo. But basa redu kana tichirironga kuonesana kuti wangu apa tikadai, iye akati aiwa ini ndogona kudaura mandakazimbirira zvinhu zvezvi, but at the end of the day tofanira kungobuda nechinhu because zvatikuitisirana naro hazvisi zvinhu zvekuti hanzi pane mumwe ari daunza afe. Toda kuti zvinhu zviende mberi. Yes, that's true. Of which ndo zvinofanira kunge zvichiita basa. Inini handifanira kungoti ndikataura chinhu manager ongoti yes, handiti pane mabreak anofanira aripo ekuti iye anototaura kuti no Kurai ona apa patikadai so tasaone ziso iro rakatitarisa, tasaone ziso rakatitarisa, izvi hazviite izvi. Then at one point unopedzera wazviona kuti zvandinoda kuita zveshe hazviite sei, hazviite. Aiwa, it's making sense. Kuna basa risina ma-ups and downs. Chikuru at the end of the day is kuti paitike progress. Mashoko ekupedzisira amungade kutaura, amungade kusira kuvateereri nevari kuona. Inini mashoko ekupedzisira andingade kutaura kuvateereri nevari kuona ndeyekuti hama dzangu tisapotei. Why? Chimurenga music ine mbira iyi
yefusion yekusanganisa mbira nengoma nehosho. It originates from Zimbabwe. Ndiyo music yekuti kana ndikanzi ndaenda kupi nekupi ndinongotaura kuti ndabva kuZimbabwe, and it's easier to be noticed kuti ndabva kuZimbabwe. Not saying kuti magenres ese mamwe anoimbwa nevamwe kana vakasvika vachiimba nechishona havazikanwa kuti vabva kuZimbabwe, nekuti uchazikanwa nemutauro, but mutauro wako unogona kunonoka kuti uzikanwe, asi ukasvika wakabata mbira nengoma necho unogona kukasika waonekwa kunzi aiwa uyu anobva kuZimbabwe, that instrument comes from Zimbabwe. Simply because of the instrument. Usati watotaura zita rako. You know. So, and it's our culture, ndo marutsu edu. Hatigone kusiya culture yedu pamusana pekuti kune zvimwe zvinhu zvinenge zvauya zvinyowani. Aiwa. Handikurudzire munhu wese kuti aiwaridzai mbira aiwa. Munhu be good in your department. Echingogona zvaunoita. Iyi kurudziro yechivanhu chedu chekuti kana anoteerera hip hop anogona kunzwa chimurenga. And kana anoteerera zidanzo anogona kunzwa chimurenga. Kana anoteerera jazz anogona kunzwa chimurenga. Because music inotisanganisa tese. Yes, that's true. Come on. And let's keep buying music online kwainenge yaiswa kumastores kwekwe. Kana tichizenge taisawo music yedu tisapotei ikoko nekuti ndo kwatinogona kurarama nako. Tisapotei nekutenga music kana music yedu ikakunakidzaiwo kuti tisapoteiwo tinokumbirawo nganditi. Zvinhu zvikuru izvozvo vakatibatsira nekudaro nekuuya kumashows chaiko, kana tikanzi tauyawo kuSouth Africa kana tikanzi taenda kungave kuEngland kana kupi kana kuAmerica kana kupi, buyai muchitisapotawo pane zvinhu zvatinenge tichiita tionane pamwe chete. Aiwa mukoma Kurai, ndokutendai, thank you very much for your time. Thank you very much nekutaurawo nesu nekushareawo zvimwe zvakawanda zvanga tisingazive. Tinokutendai zvikuru ende tongoda kungokushuwirai rombo rakanaka kuti zvirambe zvichienda kumberi, zvirambe zvichipfuurira kumberi. Kune mafollowers panapa, namba madziona ndidzo dziri pascreen nemanagement. If you want to share mathoughts ako, mafungiro ako kuti unofunga sei pamwe unenge nekaconnection kekuti vaonewo gig kuridza kwauri ikoko kana kupati yauri iyoyo, aiwa kabata namba idzo dziri pascreen. Maplatforms avo vataura futi panapa, ndiwaya futi andaisa futi chi pascreen. Mungofollowa kana uri kuFacebook, followa kuFacebook, kana uri kuYouTube, followa kuYouTube. YouTube account ndiyo yataura kunzi yakanzi Kurai Makore, ine 817. Saka hande tinosupporta ipapo. By end of next week wanga wapindawo 1005 tichienda kumberi, and ncharamba nchikukurudzirai kuti musubscribe to that channel handitika, because at the end of the day tikudawo kurarama. Tikamonetizawo tichaita sei, tichakwanisa kurarama. Ndo support yatinokwanisa kupawo vamwe tisina mari, tinokwanisa kupa support nekungonoclickawo subscribe nekuona 1-2 mavideos, zvinhu zvakutoita sei, zvakutoenda kumberi. Thank you very much mukoma wangu for coming through. Nokutendai zvakare, muchengetwe kuona Mwari nemudzimu. Aiwa tinotenda ndeti. Zvakanaka.